wakutonzi NKD nyakushida mukupusha trolley on a different city. As she send you a best, everything is bestie. Aba home can get it. Unanyanya kuzida, aba una cash kuanda kuzitutumata, aba una cash kunyanya kuzida, aba una cash kuida kudada, aba una cash unoda kukwana semwe yechina nepasi nakufanira unoda kumanikidzira pese nepasi nakufanira nyakushida woy unanyanya kuzida apa una cash kuanda kuzitutumata apa una cash kunyanya kuzida apa una cash kuida kudada apa una cash mashinyanyira pakuzvipipira kuzvifonera movha mazvidayira kuzvipostera movha mazvilayika mukupusha trolley on a different city. Azvisendiwe first everything is bestie apa homwe can get it. Unanyanya kuzvida apa una cash kuanda kuzvitutumata apa una cash kunyanya kuzvida apa una cash kuida kudada apa una cash kuzvitutumata apa una cash kunyanya kuzvida apa una cash kuida